Tagwirei uya azosvika pakuomerwa manje. Muri yeZimbabwe ndatodzoka. Ukaona ndatoya kudai so ndine chimwe chimonya chemubrain chekuti ndinotanga nekusimudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bwa. So kana uchinge watosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho yese. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Panapa pari kupisa nyaya dziri kunyanya kutrenda, nyaya dziri kunyanya kutenderera inyaya dzakuda Tagwirei versus Christopher Mutsvangwa. But panapa ndiri kuona kuti Tagwirei akuita achidzorera zvibhakera zvacho, nyaya yekuti Mutsvangwa akangorova akawanika kungoti bo. But chandoziva ndechekuti one press conference inoitwa na Christopher Mutsvangwa inogona kungopedza political career yemumwe munhu. But panapa nyaya yavaipo yave game yerelevance. Tikuzviziva kuti kune vanhu vazhinji varakashi netumwe tupfana tochidiki tokuti tinenge tuchida kusapota, tuchida kumhanya naTagwirei zvakanyanya, especially pa social media. Ndosoka uri kuona kuti izve so iye Tagwirei wacho ari kubuda, ari kupindura zvinhu zviri kuitika kana kuti mafambisirwo ari kuitika zvinhu. But zvazve kungonakurirana nyoka mhenyu so kungoti saka ningano dai so kuda kutsvaga kuona kuti achavengwa napresident kana kuti achafarirwa napresident aripo izvezvi ndiani. Asi hondo hombe takananga ku 2027 iyo ichange kuchinoitwa congress yavo yekuZANU-PF ndokuchanakidza. Saka ndokwakukonzera hondo dzese dziri papa. Saka Tagwirei ari kubuda panapa, ari kunongedzera nyaya iri kutaurwa panapa. Pari kunzi zvoni Dr. Kuda Tagwirei has never at any point attacked his president, His Excellency the President, or any member of the ZANU-PF leadership, either directly or through proxies. His record speaks for itself: unwavering support for President, consistent backing of ZANU-PF candidates, and tireless efforts to empower citizens through national programs. What Tagwirei has done and continues to do is serve the party, the people, and the president with humility, competence, and dedication. His actions have naturally attracted goodwill and solidarity from citizens across all walks of life, not out of ambition but out of impact. Support flows to those who lead by example, not by demand. If there are individuals who deserve scrutiny and corrective action, it is those who engage in decisive press conferences, leak confidential information to opposition actors and journalists, and exploit platforms like Geza to undermine the president, the party, and government cohesion. Let it be known, ZANU-PF is a movement of values, not entitlement. Liberation credentials are honorable, but they are not a free pass to leadership. Many Zimbabweans have parents who fought in the war, yet they do not assert political claims based on history alone. The challenges of today demand a different caliber of leadership, one rooted in vision, humility, and transformative service. We call for discipline, we call for unity, and above all, we call for a reaffirmation of loyalty to the president and the people of Zimbabwe. Let us rise above pettiness and recommit to building a strong, resilient, and prosperous nation. Ndio mashoko andiri kutambira panapa ndiri kunzwa ari kutaurwa, but tikada kunyasoteerera muziparagrafu macho maanika kunongedzerana papa zvekuti imimi vanhu mega masara makateerera munobva mafunga kuti saka panonzi toda kuti tidhile nevanhu vekuti vanenge vachituma Geza vanoshandisa Geza. Ini ndakada kutarisa mapress aMutsvangwa aya ekudhara ndekuti aitaura kuti Mutsvangwa aitaura kuti aiwa Geza munhu wekuti ari kushandiswa, Geza munhu wekuti ari kudai so. After ipapo pese papapa akazobuda kuti aiwa but Geza is my friend. Geza wacho ndozobuda achiresponda achitaura kuti yes, Mutsvangwa is my friend, achitaura aiwa thanks Mutsvangwa wakagona pane zvawakaita nekunzwisisa. Ndobva tazoona Mutsvangwa manje akuchibuda achinoataka Tagwirei manje ari kuZANU-PF headquarters kuya. Saka panapa uya akuresponda achitaura kuti zvoni saka uya ari kushandisa Geza. Mutsvangwa is part of the gang riri kushandisa ani Geza. Ndo zvakutaurwa muziparagraph rekwa Tagwirei. Saka isusu tobva tangoteerera nechimonya chedu chemubrain tobva tatoti apa mapanzwa rapo mazuva nezvaari kutaura izvi kuitira kuti kana vanhu vachanyatsozvuzvurudzana vanofanira kunyatsozvuzvurudzana vachitivaratidza kuti zvamataura tazvinzwa zvakataura Mutsvangwa takazvinzwa tanga takateerera. But chaya yapo manje muZANU-PF inoitika ndeyekuti vese vanongonongedzerana kuti ningi mutengesi, ningi akadai so, ningi anozoshanda akadai so. It's like kubva kudhara ndo zvavangori. ndosokachiona kuti even paya pakanzi Tagwirei adyiwa makaona zvakatoita kana president akatanga kuti pasi nezvigananda kunzi Tagwirei anoningirirwa nevanhu 40
47 vanenge against iye kungoita 2 chete ndo vanenge vachingobvumirana naye chete vatitari aiwa bo munhu vamwe vese 47 vachiramba vachinondi saka unozati ndopakavanzi pasi nezvigananda. So and a lot of people were thought kuti aiwa saka pamwe tikutika Tagwirei akandwa pasi pebridge saka Tagwirei achaningiri. No, zvinonyadzisa kuti iwe uriwe leader of the party wobva wabudisa side rako ma-true colors, because we all know kuti Tagwirei kubva kudhara ndewe kwa team 2030 ndiyo ka team id ndiye anotofamba nevision iyo achitoimba, ndiye anotofamba achitodedzera 2030 yacho achitoimba like zvamwe izvo zviripo. Anotoenda kana akatohosta kana zvimarali angatodedza ma-artist vaimbi achita kuti zvinhu zvemusangano zvavo zviite sei zvinge zvibudirira. But nyaya yahomba yanetsa manje mupati ndo pari kunzi aiwa zvese zvoungada kutry kuita itako, but mari yaunayo haikwanise kutenga position kuti upinde mucentral committee. Saka dzokera umbonogadzirisa zvimwe zvinhu 1 or 2 3 things unozodzoka unozati vanzi aiwa anogona kutadza ungodingiri nezvezvi plus musangano ungopindwe zvechop kucentral committee like makanyatsonzwa mastatement amutsvangwa paipai, because mutsvangwa yataura kuti isusu takapinda tichiri nema17 years after 40 something years tichingoripo nanhasi. Saka kureva kuti zvinhu zvanga zvisiri nyore ori vari kungoomeserana kuti aiwa ipapapa upaita sei haupapinde. Mubvunzo yavaipo manje ndewe kuti alright kana vari kuti uyu ari kushandiswa namutsvangwa nanani, isusu toziva kuti mutsvangwa pakutanga pairwa mapressing nake aiaccusa VP Chiwenga achiti vayave kubva nekutanzania izvo vakuda kuuya vakuda kushandisa Geza. Mukunzwa uyu mustatement rake uyu Tagwirei ataura kuti aiwa ava vanhu vese ava vari kunzi vakaningirina vakarwa hondo vakutori nevanhu vemuZimbabwe vakawanda vekuti vabereki vavo vakarwa hondo, asi varwa hondo kudaro havana kukwanisa kunge vachiwana zvigaro mugovernment chaimo chaimo, havana kana chavakawana but vakatorwa hondo. Saka kunzi wakarwa hondo wakaenda kune maningiri nekuhondo doesn't mean kuti ndo zvichave kupa kuti iwe unge une mapowers ekungoti saka tinongoda izo tonamba tichingotonga. It's like iye arada kungopfekera arada kupinda, saka manje vanenge ngomuvharira panze maybe nyaya yekuhondo iyoyo ndo nyaya yanyanya kunetsa, nyaya yanyanya kumurwadza. Asiko zvino zvinhu ndingoti ndo patasvika zvasvika pakunongedzerana kuti iwo ndo uri kushandisa ningi iwo ndo uri kushandisa ningi, because vakambotira kutresa utaona kuti saka munhu achari kushanda naGeza ndiani, Geza achari kuzvinyawo zvozvifambisa sei, vakatadza kumubata. Izvo zvazvo kungonongedzerana because vari kuita zvinhu zvekuanalyza kuti mutsvangwa musoya yakambonongedzera VP Chiwenga, saka VP Chiwenga iko zvino zvadai so ningi naGeza chichi Geza ndobva azobuda achitaura kuti mutsvangwa is my friend. Iye mutsvangwa wacho akatanga achiti Geza is my friend, Geza akabuda akati sopondo akati thanks wakagona mutsvangwa zvawakaita. Mutsvangwa wacho akubudikira ataka Tagwirei. Saka what's next vakungoti saka uyu ndiye ari kushandiswa vari kuningirina vari kushandisa Geza ameno kuti dare rabatike riri muZimbabwe. I think vane nzeo dzekunzwa watonzwa indatoweka nyaya kunge metsi zvazvidi kudzokorodzwa izvi ndakutorwa pasi. Kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company obva wavhurirwa FNB business account, bata education research yana Owen is the only one anokuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Chinongodiwa chete passport yako yonayo iyoyo inotoita. Zvimwe zvese usaswera uchivhairirwa nevanhu uchinzaona bank account vhurirwa rako, usasaswera uchikumbira vanhu vanotonetsa umwe anotokuti paunenge sepaunenge uchitambira anenge achiti chimbondipo kana chi20 chimbondipo kana chimari chakadai. So ndezvekudhara izvozvo register yako usaswera uchinoningina vanhu vekuti munhu anotoziva kuti uri kuwana mari kudhara ikoko. Bata Owen namba dzendakuisira pascreen, problem yako igare yasolve kwaka 1 registerwawo company unowanawo subcontracts nezvimwe zviri kungoitawo vamwe pamadhira ari kunetsa patoners unokwanisa kuzviita kana uchinge wabatsirwa naOwen. So contact him on the numbers that are showing on the screen because he is reliable, affordable. Zvimwe zvese tikazotaura but I think chakakosha kungobata namba dzake mozobatsirana muri kwamuri ikoko.